tinokuchingamidza nemufaro pano paSly Media zitandro Sylvester Tafumana tinotenda zvikuru kwazvo nerutsigiro rwamunotipa. Chokutanga ndechekuti ndoda kukuzivisai kuti page redu rakanga ratorwa nana Muronda Tsimba marapatsetsetse mahackers rakadzoka. Tichitendawo zvakare veFacebook nehama neshamwari dzakatibatsira mumazuva iwayo ekurasikirwa necommunication pakati pedu nemi imimi. Chatiri kukurudzira ndechekuti rambai muchilike page reSly Media nekufollowa page reSly Media uyo paYouTube pamuri kutoona muri nepaFacebook pamuri kutoona muri. Tiri kurambawo zvakare tichikurudzira kuti kana muine zvinokunetsai mukati meupenyu hwenyu zvamunoda kuti veruzhinji vazive muchitsvaga rubatsiro makasununguka kuuya kuno kuSly Media tichitaura dzingave nyaya dziri social, dzingave zvinhu zvinokunetsai, kana muri mumapolitical circles muine shungu dzezvamunoda kutaura tinoita. Ipo pano paSly Media tiri kuziva kuti mazuva ano nekuda kwechirwere chakauya muno muZimbabwe nepasi rose, chirwere cheCovid-19 chatora hama dzedu dzataidisisa, dzataidanana nadzo, dzaitiriritira. Tine urombo zvikuru kwazvo nekuda kwedenda irori. Mazuva ano zvekare tiri munguva iyoyi yekumanikidzika yelockdown, hurumende yedu yemuno muZimbabwe yakataura kuti kumafunerals kwakufanira kunge kuchienda vanhu vashoma, kumaweddings kwakufanira kunge kuchienda vanhu vashoma, kana kumabasa vanhu vakuenda vava vashoma. Saka tiri kuti isusuwo seSly Media chinhu chatinokwanisa kubatsira nacho ndechekuti vamwe hama dzedu hamuchakwanise kukwira ndege muchiuya kuno kuzoviga vabereki venyu. Isusu tinoita live streaming maevents akadaro kuti mukwanise kunge muchiparticipata pafinal day yehama yenyu inenge yatisiya yaenda kunashe. Tinokwanisa kuita live streaming muchiona zvese zviri kuitika kubva kumachurch service, matestimony, uyo zvekare kusvika kumafuneral parlor nekusvikawo kwaunezenge kuchichengeterwa hama dzedu dzinenge dzashaya. Pane kuti mutsvage mari yendege yekuti muniyo kuno kuZimbabwe, service iyoyo tinogona kuiprovida muona live muri kwamuri. Ndinodavira kuti aiwa izvozvo zvinogona kuti nemiwo munyange muri muno muZimbabwe musingakwanise kuenda nokuti nhamba iri kudiwa i30. Isusu tiri vanhu vatema hatina hama 30 chete, tine hama neshamwari dzakawanda, asi kuziva kwatinoita kuti vanhu vazhinji vapa pamafoni, vazhinji vapa pamaFacebook, vanhu vazhinji vapa paYouTube. Izvozvo mutemo iwoyo hautitadzise kuti tigone kuona funeral ichiitika, nekuti isusu mukange matituma matipa basa iroro, kana taakuriita munhu wese anoona ari kwaari. Uri kuGermany, uri kuSouth Africa, uri muno muZimbabwe, uri kubulawayo funeral iri kwamurewa, tinoita izvozvo. Mukasvika papage pedu pane mafuneral akati kuti atakavha akawanda. Zvatinoita ndezvekuti tinokubvunzai sefamily kuti muda kuti funeral iyi ive private here kana kuti muda kuti funeral iyi ive iswe papublic vanhu vese vazvione zviri kwamuri. Kana mati private zvinova kuti tinostreama kuprivate page yehama yenyu, tinostreama kuprivate page yehama yenyu yozoshare link iroro kuhama yenyu, kana kuti tinocreata page rinoenderana nenguva iyoyo ratinogona kuzobvisa kana tichinge funeral iyo ichinge yazopera. Tinotenda zvikuru kwazvo nerutsigiro munoramba muchitipa zvikuru sei pakuforowa SLY Media. Nhasi uno tiri pano pachirongwa chatoda kuti taure namadzibaba akatuka. Madzibaba akatuka akasike kutanga vachiuya panapa. Madzibaba akatuka ndevamwe vevamwe vatakatanga navo pano paSLY Media. Ichanzi ZimDI TV. Takaita ma-interviews akawanda. Handizivi kuti mazuva ano vanga vari kupi, asi tavatsvaga tikavawana vachatiudza kuti vanga vari kupi vachiita sei. Regai ndidzokere munhoroondo yavo nebasa ravo. Madzibaba akatuka vane nyaya yatakaita interview pano. Mumwe musikana akanga achiitwa mudzimai nenyoka usiku hwega hwega, asi musikana uyo akanga akaroorwa aine murume wake. Asi izvozvo hazvina kutadzisa mweya wakaipa kuti uye pamusoro pake kuti atashwe nenyoka mazuva ese. Akambozviisa mumhuri vakatadza kuzvigamuchira, akasvika azvosvikawo baba vake vakatorawo nyaya iyoyo vakamira nayo vakatadza kuti zvaida kuitwa mukati meupenyu wake zviitike. Mumwe musi ndobva aendawo pasowe ramadzibaba akatuka. Asvika ikoko vakamusumudza vakatanga kumutaurira asina kutaura nyaya yake. Zvichiraudza kuti vakataura zvavakatanga varatidzwa nemweya kuti iwewe nyaya yako yakamira yakadai yakadai. Akati ichokwadi, asi ndafamba ndinongoramba ndichingonzwa nyaya imwe chete iyoyo kwese kwandinofamba, asi vese varongotaura kuti havagone kundibatsira. Vakamutaurira kuti pano nyaya yako inoperera pano. Vakazotora mwanasikana iyeye vakadzokera naye kuMozambique kwakanga kwabva nyoka iyoyo, vakanoisiya pang'anga yekuMozambique. Vaisiya pang'anga iyoyo yakamboramba kuti
handisi kukwanisa kuti nditore zvamauya nazvo kwandiri nokuda kwekuti handina kuripirwa nemunhu akanga aromba. Paakanga aromba haana kundibhadhara mari yaaifanira kunge andibhadhara. Nokudaro ndosaka mwanasikana wandakamutora kuti ave mukadzi wezvinhu zvangu. Ava vakarambidzwa kusiya nyoka iyoyo kuMozambique, asi ava vakati isusu taakuisiya. Vakavimbiswa nen'anga iyoyo kuti hamusi kuzosvika kuZimbabwe, ndiri kudzokera muNhoroondo. 4 days after vakati isusu nekuda kwaJesu watinonamata, 4 days dzapera baba vemwanasikana vakazofona kuMozambique vasvika kunoko vachida kutaura nen'anga iyoyo yakanga yavimbisa ana madzibaba akatuka kuti hamusvike kuZimbabwe uye hamusi kuzorarama. Mushure maizvozvo vamudzorera zvinhu zvake naJesu watinonamata anonamatwa akazikanwa namadzibaba akatuka. N'anga iyoyo yakatisiya. Aisiyo yega, tine imwe mhuri yakanga ichinetseka isingarohwe mumusha mavo. Mhuri iyoyo yakadzimara vaona madzibaba akatuka pano paSly Media, vakavatsvaga vachibva kuIndia, vakakwira ndege vakauya kuzoona pamadzibaba akatuka, vakavapira nyaya yavo vambotaura pafoni. Vauya kuno vakavarongera dare ravo, vakavarongera kuti munhu wekuziva ari kuita zvinhu zvari kukushandisai imi mhuri kuti zvinhu zvenyu zvisaite zvisafambe. Vakazotaurirana nemhuri iya vakati isusu toda kubatsirwa nyange munhu ari kuita zvinhu zvaari mupenyu. Vakaenda naye kumazowe, vakanopinda mumapiripiti mumasango, vakanowana mazita avo akasungwa akaiswa akasungirirwa mumachira, akanyorwa zvakanyorwa imomo zvavakanga vasingazivi kuti ndo zvaitika. Munhu iyeye akaita izvozvo vakasangana naye, in'anga yakabuda pasi musango ikataura kuti ndakuonai muchiuya ndaandichizviziva kuti muri kuuya. Zvimwe zvizhinji munogona kuzviwana mukangotsvaka kuti pamadzibaba akatuka pano paSly Media mavhidhiyo avo iwayo tichivaita interview aripo. Nhasi vari pano, regai tinzwe kuti ndezvipi zviri kuitika musangano dzvene raMwari vari kuSt Mary's. Madzibaba makadi Nofara kuMaSly muri sei? Aiwa tiri vapenyu ndafara kukuona. Tese mazuva anga. Manga marova kai COVID era kuma. COVID mabasa acho anenge akatiwandiwa. Anenge akatiwande. Tinotenda kuti tafara kukuona. Tikachidzokera muNhoroondo yebasa ramunoshandiswa naMwari. Pamhuri idzodzo hapana here matambudziko avakazosangana navo? Ngatimbotarisai sevava vakamboenda kumazowe vakazonobatsirwa vakaripira mhosva dzevamwe vanhu vakanga vachivashandisa muupenyu hwavo. Upenyu hwavo huri sei izvezvi tisingatauri mazita avo? Aiwa, upenyu hwavo hwanaka. Takutonamata tese dzakuita sekunge hama izvozvi handitika, asi tongoona urombo panyaya yekuti patakaita minamato pai takabva taita minamato back to sender ipapo nokuti ngazvidzokere kumuridzi nokuda kwokuti vaibatsirwawo. Pavaibatsirwa zvaiti pere kwenguva diki diki zvobva zvadzokera futi pai pasve pakutanga pai. Saka ndino urombo kuti iyo atete vacho vakazoita tsaona nemota vabva vaparara. Saka pakuzoonekwa nemweya kwakutoona kuti vakadyiwa zvinhu zvavo. Yakanga iri back to sender yavo. Madzibaba akatuka imwe nyaya yandakanasina kutaura nezvayo vari kutaura iyoyo ndo nyaya yataikurukura nezvayo vachiita zveback to sender. Zviri kuratidza kuti mhuri yakanga ichinetswa iyi vakadzorera munhu zvinhu zvake. Saka toti makauraya munhu kai? Aiwa, akusukuuraya munhu. Tikangota dambudziko iri kai asi dambudziko raMwari rokuti mumwe nemumwe unonguva yako yekutambudzikawo zvinoenderana naMwari. Kuzoti uroyi tikangota uroyi iwe ngaudzokere kumuridzi. Saka vakadyiwa nezvavakabata nemaoko yavo. Saka akusukuuraya munhu. Ngatichidzokerai muupenyu hwevana ava iye zvinezvi. Watambanuka zvakadii mushure mekunge munhu akanga achikonzeresa mukati muupenyu hwavo kushushikana nekurwadzikana nematambudziko zvaapapi iye zvinezvi? Kana vachipa matestimony vega? Matestimony avo watotsanangura kuti ivo vese vamudzimba dzavo. Kana makamboona paipa kuti vamwe vacho vanga vatoti kurei vasiri mudzimba. Apa vese vatowana mayomisha vari kufara. Musantaura. Ndotenda. Mbiri kuna Jesu. Mukomana nzvadzi yacho iri kuSouth Africa. Yakatowana basa ikoko. Saka zvinhu zviri kufamba. Handiti. Bamwe matestimony ezviri kuitika vamwe vanhu vamakabatsira vatisina kuita mainterviews. Ainoti mhuri tisi takaita zvakare mainterviews tichida kutsvaka chokwadiwo. Kune vamwe vakabatsirwa kusangano dzvene raMwari vane matestimony akafanana nemhuri. Vanhu vakabatsirwa nyaya yei? Vanhu vane upenyu hwatambanuka iye zvinezvi? Ndine vanhu vandaibatsira pafoni vari kunyika dzakaita sana England nekuna naAmerica. Vari kufarawo matestimony avanoisa yekuti ivo vairarama vasina mapepa asi vachifanirwa kunge vane mapepa aya. Saka nechirongwa chataita chechi vakabatsirikana kwazvo. Vari kutenda kuti mapepa vazhinji vaanawo
nokuda kwokuti vakaitirwa minamato. Zvimwe zvino anenge asingazivi kuti kushaya kwandiriita mapepa aya inyaya yemhepo. Anenge achikuti pamwe munyama but chitopa munyama wachacho ndokuroyiwa kwacho futi zvakare. Tomamwe mamarriages yokuti vanhu vaibva kunoko vari kupa kuti matestimony vaibva kunoko achida kuenda kundoshanda osvika ikoko anoita 10 years hapana basa chairo raari kuwana ende raakadzidzira chairo haasi kuriwana. Vanhu ivavo tiri kuvaitira minamato vari kupa futi matestimony. Tino vamwe vanobva vari iri wanano murume nemukadzi nemhuri vasvika ikoko vanosvika kurambana tadzorera futi dzimba idzodzo nyangwe vasipo. Saka ndomamwe matestimony yari kupiwa nevanhu. Saka minamato yenyu neguluka imi haisi glue ikake matiri kubatanidza ndadzongoti kubatanidza tikati aiwa unofunga muri kuibva mastika glue kuti hapana vakarorana zvinotaura bhaibheri uchasungwa naMwari hapana inenge iri mhepo. Saka vamwe zhinji vacho vakutenda kuti vakunzwisisa. Saka kuno zvinhu zvakawanda zviri kuitika zviri kutendwa navanhu vachiti Mwari vari kutigonera. Tinotenda zvikuru kwazvo muri yeZimbabwe matestimony tiri ipapo panyaya yemhepo yamataura iyi. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti tichakurovai nezvivi zvemadzibaba enyu. Ichokwadi ya ichokwadi. Tinoda kubvunza takamira ipapo ana baba kazhinji nana amai havataure kwatiri isusu vana kuti ndakanotora divisi rekurima asi divisi iroro richizenderana zvichizokonzeresa mufamily. Uyewo vamwe vanhu vachitadza kuzoroorwa senyaya dzamuri kutaura dzatiri kutaura dzevana vakanga vasina dzimba yezvinova nadzo. Mweya yakaipa inonzi mweya yakaipa iyoyi ichiriko here isusu takurarama mumazuva ano etekinoloji ane mafoni aya? Hatichagari mudzimba dzeraundi guys. Mweya yakaipa mukomasila iriko. Handiti mandibvunza shoko rakanaka saka regerwa tsokutsanangudzirai. Kana pashoko ramapa muchirifera nebhaibheri shoko rinonzi madzibaba enyu akadya kudya kunovava zvakava nehwadzira kana kuti ugugu. Shokwadi nyaya idzo ndo nyaya dzekunyanya kutambudza zokuti vabereki vedu kana madziteteguru edu yane kumwe kubata kwaanenge akaita pakurarama kweupenyu. Saka nokuda kwetekinoloji yamari kutaura iyoyo zvaakuita kuti vana vasagona kuzwisisa. Vekare vaigona kutonzwisisa kuda kudzoka kumashure kuti nhai baba kutambudza kana kusaroora kwandiri kuitawo kana kusaroorwa kwandiri kuitawo chinombova chii. Asi mazuva ano anongoti aiwa pamwe time yangu haisati yakwana. Itori mweya yakaipa futi inenge ichitodzimaidza kuti uonese kuti nguva yako haisati yakwana. Uri mucomfort zone uchiziti it was not my choice. Exactly. Kachirungu. Saka imweya yakaipa. Saka pamatsanangura ipapo nepamabvunza zviriko zvechokwadi ende ndo zviri kusakisa zvinhu zvakaoma pakurarama kwevanhu. Ndo zviri kusakisa matambudziko mazhinji zvekare dzokuti madzibaba yanenge akapara. Dzimwe vacho vanenge vakapara iri ngozi. Dzimwe vacho vanenge vakatora iri mishonga asi havazotaurira mhuri nezvaakuitika zvezvavataure. Mind kuti munhu kana abata mishonga kazhinji anogona kuzoziziva ndiri kuuraya vanhu pamwe auraya vanhu 10 kungokwesa anenge achiti ndiri kunyepero kusei ndo zvazvinotanga zvichiita. Handitika achiti ndiri kunyepero paanozoziziva haachadzoreka aoma mwoyo. Handitika saka mumadzinza yatiri kurarama izvozvizvi zvechokwadi matambudziko ari kuwana vanhu yamwe ndeye madzibaba nedzinza. Mweya yemadzinza ndo iri kuafekta vanhu zvakakazhinji. Tisati tatombotaura zvevaroyi. Azvaroyi zvimwe zvemumusha izvozvo. Saka watova uroyi unenge hwava mumusha nokuti kuno umwe munhu anenge achitoziva kuti nyaya pane mweya wakadaiswa wakaipa uri kuti kukonzera zvakati asi haagona kutaura. Handitika nevamwe vanoti aiwa isusu hatifambire mhuri ndo pane chichemo changu chakanyanya kuti aiwa vanhu vanofanira kutenda mweya zvaunobatsira chiprofita chinobatsira kuti chinokuudza. Kana vakarega kukuudza hako ukama asi mweya mutsvene waMwari unotanga kukuudza zvakare kuti chiri kukunetsai mukomasilai inyaya yekuti musha menyu pane zvakaitika zvakati zvinoda kuitwa sei zvinoda kuzvinzwai. Saka chiprofita chichashanda ipapo nesimba. Handitika rokuzotandanisa nokubvisa zvinhu zvinotambudza zvacho. Asika imimi vazhinji vari kuti hatisi kuda kuuya kwamuri nekuti ndimi vaprofita wemazuva ekupedzisira vanonzi vanonyepa. Zvakagara zviripo kuti vanhu vamwe vanoshora vamwe vanonzwisisa. Saka isusu
nekuuya kwatinoita kana pana pamhepo tingachizama kuvabatsira handitika kuti pfungwa dzavo vagone kunzwisisa zvimwe zvinhu anogona kuti havaprofita wemazuva ano iri nyaya yekuti anenge asina kunzwisisa asi kuno izvo kuno mumwe munhu akuti atodzidza zvimwe zvinhu akuti akuti kutonzwisisa kuti saka dambudziko rangu ndinofanira kutobatsirwa ende mweya mutsvene wamwani nanhasi uchiriko izvo mumwe munhu atotanga kutoziziva izvozvo. Takatasana nenyaya yemadzinza iyoyi chii chandingatarisa inini Sylvester muupenyu hwangu chinoita kuti kunyange baba vangu tete vangu amai vangu vasina kumbonditaura zvokuti kune zvinhu zvinoteera vanhu zvandingaona zvichiitika muupenyu hwangu zvingaita zvakafanana nejambwa kana kuti ipateni inoitika muupenyu hwangu ndikachiuka nobva noti I think ndo zvekutaura baba makatuka izvo. Ndotenda ya pamabvunza mubvunzo rega ndingopaise kunge mienzaniso handitika munhu anogona kuroorwa mumhuri handitika okutanga vasikana vanenge vari vashanu okutanga mukuru anogona kuroorwa obva angoiswa mwana obva arambwa kwaiva wachipiri futi zvimwe chete zvachikuita vana vachichinyayisa varume vana ivazvirevo kuti havade imba zvimwe chiratidzo chinogona kutiratidza kuti pane chiri kuitika pane kuti tinoenda kuchikoro asi togona kuti tinenge taa marombi ine dhigiri iroro handitika hakatechiti ikonomi iri kunetsa kwete yonetsa iwe chete handitika vamwe vanenge vachienda kumabasa imi musha wenyu mumhuri yababa vako iyoyo mese mune madhigiri hakuna anokwanisa kuwana basa zvione kuti pane something chiri kuitika pakurarama. Kune dzimwe ndufu mukoma vanhu vari kuparara nokushayiwa zivo vachingopera nechinhu chimwe chete vanongodzi musoro afa musoro afa handika zvimwe zvinhu zvinoda kuti zvichitariswa zvaratidza kuti pane chiri kuitika mukurarama kwemhuri iyoyo saka mumhuri pane matambudziko seiwayo anotiratidza kuti zvimwe zvinhu zviri kuitika pane mhepo kana kuti zvinhu zvisiri genuine zvaakuitika kana kuti pane matambudziko aripo nokuda kwezvatinge taakusangana nazvo. tichadzoka ikoko hatimboendai kuvaroi chavanochiva chii pandiri ndisati ndatombowana basa varoi zvavanoita kuoparata kuita muroi anoona chiri muropa rako saka iwe unenge usati hwako wabudirira muupenyu asi anenge aziva kuti ndakamusiya achibudirira ndikangomusiya ndikarega kumuroya pakutanga ipapa munhu haazodzoreka saka chavanochiva irombo nechipo chaunenge wakapfumbata paunobarwa namai nababa saka muroi anenge ane godo anenge asingada kuti uite chinhu chakanaka muroi anenge asingada kuti urarame iye ndi anofanira kunge achirarama chete iwo haufanira kurarama saka muroi ane godo ndo kutaura muchidipo zvandikatsanangura. Kana muroi andiroya ina atora destiny yangu aidzimaidza aisa mhepo aisa rima ndiri kutaura kwechipostorika aisa rima muupenyu hwangu iye anowana chii kusabudirira kwangu ya ndipo ndati ingirozi dzasatani varoi handitika vatobhenefita nokutambudzika kwako nokuchema kwako handitika munoona here kuti kune vamwe vanhu varoi vanobhenefita nevamwe vanoita senguva vasingabhenefiti vamwe vanobhenefita nyama chaiyo kudya vanhu handitika vamwe avo koza yavamwe kuti kutambudzika kwenyu kumasilai upenyu hwake iyo hwake akutanga kusumukira ndodinonzi kushekeresa handitika kutambudzika kwenyu muchifamba henyu handitika kuti pamwe muchitambudzika stereki paya iye zvinhu zvake zviri kufamba zviri kuita saka muroi anotobhenefita zvizhinji. mataura zveback to sender imuroi munomuita sei ndopatataura para kuti imuroi anenge achitumira kuti mukomasilai rwadziwa ine gumbo nguva nenguva muchienda kuchipatara muchinzi kensa yesiri kensa handitika kwese zvashayikawo isi tinozotaiwa mukomasilai taakukurapai nesimba ramwari asi tinozoti muvengi wenyu nokuti takatsanangura kuti muvengi wenyu ndinhengi muchati vaprofita vanovenganisa vanhu saka zvataakita taakuti gumbo irori ngaridzokere kwaragadzirwa saka zvaakuda kuti muroi akuchitambura rugumbo rake saka mushonga wake waakaenda kutora kumalawi kana kuti wakaenda kutora nyika yake waakaenda kutora ndo wakumutambudza saka zvakutoreva kuti back to sender ikatonguya pane mumhuri imomo kune vamwe vatotanga kutobhenefita kuti muroi afa nezvinhu zvake vasina kutoona isusu vatobhenefita nokuda kwavamwe wauya vaivai nokuti muroi adyiwa nezvinhu zvake. ndapanzwa ipapo kana tisingade kuti afe toenda tonomutaurira kuti iwe kana une nharo uya tikuratidze kwawakaenda kana kuti kudzi wakaenda kuningi kumalawi iwe kuchirenji ukasikuona nhingi nanhingi ukapuhwa mushonga ukadzoka wakaenda nebhazi reblue vazhinji vanotomboya semhuri baba vakawanda vanokwabankuru kwani
takazoona kuti pakusvika kunongedzerana pai kuno mwe anenge afirwa nemwana handitika asi bamukuru ndiwe muroyi handitika tikazonasa kuti mweya unoita sekunge uri kukanganisa saka tinongoti muvengi wenyu ari pakati penyu apa voti amunongedzere kuti ayo hati munongedzere iye ari kuziva kuti muvengi ngaataure uye vharamba akaita zvake akanyara ajaira kwaakamboita toti aiwa zvataakuita nemazuva akati nemwaka wakati muchava zvatanga kuitika pamunhu iyeyo vanhu vese vachinzwa saka munhu iyeyo anofanira kuzoreurura kwamuri kana kudzoka pano saka varoyi vamwe havareurure vanongoti ndinofanira nokubata kwangu ikoko tine vakamboreurura here varoyi vakawanda vanotoya kudzorera zvinhu vakawanda kuti ndazoya kudzorera zvinhu zvezve vakawanda vazhinji varipo vanoreurura pavanodzora imunozviita sezvo zvacho munazvo here pavanoya nazvo kuti kudzorera kamadzibaba pavanoya nazvo nedzimweni dzenguva tinosvika pakuzviparadza nemoto neminamato handitika kozi dzimweni nguva dzokuti totekenda kumuti aiwo izvi hazviparadziki nenzira iyoyo tinogona kuzvipisa asi mweya uye hatigone kudai dzokerai kwawakatora kweyakweya handitika tochimubatsira nemweya kuronda kuti ofamba sei vodzokera semhuri zvinhu zvezve zvinofamba ivo vanhu vanopa vanhu izvo zvitsinga izvi vanhu vakaita sei vanhu vanopa vanhu zvikwambo in'anga dzinenge dziri pamusoro pen'anga semufananidzo n'anga dzikafananisa nandunge yokufaya ndo type yevanhu vanopa chii vanopa vanhu zvaunenge uchida kuti uda mari but pakuda mari uno something chaurushandisa zvaakureva kuti watiwa urombwa handitika saka hazvitange kuparadza mhuri hazvitange kuisa matambudziko panguva yekutanga zvinozoita matambudziko nonguva inofamba kwenguva handitika ndo pamukuna pano vana vairara nenyoka vaya zvinhu zvezve zvakatanga vachiwana mari handitika zvakazopedzera zvaakudawo mukadzi zvinopedzerawo zvaakudawo nyama yemunhu zvopedzerawo zvaakudawo zvakawanda saka zvaakudhimanda saka ing'anga dze hadzikuudze kuti zvinhu zvichasvika pastage yakati vanongokupa kuti enda unoita mari tichitaura nyaya yenyoka yeye yemusikana uyoyo wamakabatsira uyoyo wenyoka makazoenda naye mukanosiya kumozambique nevabereki vake zvichiri kuitika here kune here vachiri kuonekwa mumweya vari kuuya vachibatsirwa vari kuitwa madzimai nenyoka even vaine varume uye mutyiri kana kuti asina ndatenda ndo izvezvizvi mishonga iwo tiri kutoona sekunge ndo kunyanyoshandiswa vanhu vanotiri kubatsirana navo vanhu vechikadzi handitika kazhinji vanorota vachitotambudzwa nezvikara kana kuti kurota achirara nehama kana kuti kurota achivata nemunhu waasingazivi kana kuti vaanoziva nguva nenguva zvinotozoratidza kuti anototi raadambudziko iri handitika mishonga iyoyo zvishokwadi kazhinji iri kushanda idambudziko ramatondiyeuchidza yatiri kubatsirana nevanhu vazhinji vakusangana nedambudziko iroro saka kazhinji ndo paunozona munhu aakunzi ane cancer vanhu vechidzimai chaakunzi cancer exactly tatsamuna zviri kuwanda astereke mazuva ano inyaya yekushandiswa nemhepo iyoyo zviri kuitwa kwavanasikana chete kana kuti nekuvakomana zvinoitikawo zvekuti uyu ari kurarwa nenyoka kumukomana zvinoitikawo kwaari akaroora murume uye neachiri mukomana kuvakomana nekuvarume zvinoitika asi nhamba yakawanda yandakaona pakubatsirana navo nhamba yakawanda kumadzimai vakomana nevarume varipo vanototi everyday nyangwe ndine murandarume vangu ndino murandaakadzi wangu takatoita zvataita asi achipedza izvozvo anotozorota munhu weyo futi zvaakuratidza kuti haisi shungu asi kushandiswa chokwadi zviri kuitika vadzokorore ipapo murume uyu ane mukadzi wake vobva vaita bonde vapedza kuita bonde anozorota achivata nemumwe zvotoratidza kuti mbeu yatobuda kuratidza kuti pane zvaitika zvichiitika every day saka zvaakureva kuti munhu uri kushandiswa zvakare asi anowana simba here murume uya yekuita barika yekuti amborara nemudzimai wake chaita bonde nemukadzi wake chaichai ozoita futi bonde newe anoramba achiwana here simba kune uyu wenyama ari kuonekwa pakuzofamba kwenguva kazhinji anozopedzisira asisina isimba kana kuti aakurwara nemusana kana nemudumbu zvekare handitika kana kuti utano hwake unopedzisira waakudzikira handitika kana kuti mukati memba anopedzisira asisina isimba handitika asi hazvitange zvakadaro zvinotanga zvichishiyaniswa kuzosvikirawo pakuoneka matambudziko mweya werima waane jealous waano jealous wakutotaura kuti aye murume ndiwangu vakutorwirana matambudziko yatiri kusangana nayo zvakare sa kumunhukadzi akateerera ane murume anosangana nedambudziko varume katine
ichi ndini chekuti handigoni kutaura tinozongoti handakaneta haistress tichingonzvenga kumunhukadzi anosangana nedambudziko iroro uye nemurume anosangana nedambudziko iroro asi asingade kubuda pachena oziva kuti chii. Aiyo pakanaka. Kune vanhu vasingade kuzikana kuti ndio dambudziko raanaro kana kazhinji munhu haada kuzikana dambudziko rake handitika tinotaura nawo handitika isi taane vanhu vatabatsira vakawandisa vamwe hati vazive vakutosangana murodho kuti makandibatsira nyaya yakati totoshamisikawo saka tiri kuti vanhu ngavauye tibatsirane handitika nyange mazuva ano nemafambiro ari kuitika vanhu vasikuungana vasikuita sei handitika vamwe matambudziko tinotongobatsirana pamunamato pafoni ipapo handitika kune zvinhu zvatinogona kuti kana kutibata kapu yemvura nezvakati ndikuitire munamato dambudziko iroro mukomasilai richibva rapera akundikabata kapu yemvura musipo ndo ayo ndikunamatira pafoni ipapo kana musipo ndikangobata hangu kapu yemvura mvura yekanzurika mvura kana isina kurayirwa nomuranda wacho neakatumwa kauti audzwa zvokuita nayo handitika ndinopase mufananidzo kuti Mozisi achina nevana vaIsraeri handitika pakune matombo yakawanda asi akazonzi rova dombo iribudise mvura handitika kureva kuti rayiro yaMwari saka isusu tikakubatisa chatakubatisa icho tita rayiro zvinhu izvozvo zvinoita zvakanaka. Kune vamwe vasingade kuonekwa tichiuya kumba kwenyu kuzobatsirwa vakadaro vanoitwa sei? Ya tine vadare fanike tinomudare watinaye panapa handitika vanouya kana kutuma munhu kana kufona panhamba dzatinenge tichava dzedzi boti ine handitoda kuona vanhu kuda kuzvikonzero zvangu zvakati pakutanga taita pride yavo patikazopedza takuti ayo tikatoda kutoregedza izvozvoka munhu atomboya kuti ati abatsirike vanonyoresa uku handitika toapa time yokuuya kana iri mhuri kana ari mumwe chete kana iri mhuri vanongouya nenguva yavo tobatsirana. Koi munoita mahome visitation ungu sure ungu tinouya tipamweka aiwa touya kana mutemo uchitendera fanike nemafambiro ari kuitika mazuva anaya isu tinokodzero bosi tikakofanana chiremba tinokodzero yokuti mukomasilai kwaita dambudziko kumba kwenyu kuti mwana ari kurwa nemhepo yokuti ari kupenga vamwe vari kuzara parire nyati kwapaipai vachipenga haisi nyaya yekuti kupenga kumadrugs zvo zvakutsanangura chiti imweya ukadururwa kutopenga kwevanhu saka handirege kuuya kumba ikoko kuti ndigone kukubatsirai kuti mwana asununguke. Adzokere kunyaya yatatanga nyaya yemadzinza iyayi kune here zvimwe zvirwere in particular zvinonyanyoshandiswa nemweya yakaipa kuti munopedzisira makupomera cancer asi isiri cancer iri mweya yerudzi yokuti tinodzokera kuti chine basa ndechekuti vanhu vaite identify kuti izvi zvitaramba tichienda kuchipatara asi hazvisi kuita sei hazvisi kubatsira munhu haasi kupora asi kuchipatara kwete nokuti hakuna mishonga asi achipuhwa mishonga nemishonga asi zvingaite zvirwere zvipi zvinoshandiswa nemweya yerima zvatinozoona zvaakumanifesta pamunhu right zvakafanana nezvirwere zvakaita seBP iri kunzi BP nevanhu kazhinji BP shoma asi vakaenda kunana chiremba vakataura marwariro yari kuita munhu vanoti iBP and vanotobata yakakwira handitika chiri kupa kuti ibate yakakwira mweya wakaipa unoda kuti utopiwa treatment isiriyo handitika saka zvaakuita kuti paunoenda kuchipatara pese inenge chikunzi ikakwira hapana pari kunzi zvanaka handitika kusvikira munhu afa nemaBP yayo chimwe chirwere ichocho tine zvimwe zvirwere zvokudonha zvaunoita sekunge pfari kuna chipatara varipo chete pakubaya majekisheni kuti vazorodze simba rechirwere chiye asi achipere pain killer chirwere chingo chichiripo saka pfari kwakudawo kuti mweya madzinza futi asima vanhu vanoti ndedzinza redu saka zvaakuda kuti dambudziko riri mumhuri menyu hatichapera saka mweya wakaipa nokuti chirwere chiri mumhuri handitika zvaakuda kuti dzinza nedzinza richangoramba riripo zvirwere izvozvo zvinobatsirwa nokumweya handitika nezvirwere zvakaita semusoro handitika zvakaita sezvirwere zvekensa zvakaita sezvirwere zvemudumbu handisi kuti hakuna kensa handisi kuti hakuna BP asi kazhinji kacho zvirwere izvozvo zvazvirwere zvemweya yakaipa saka kwazvinopera kumunamato kazhinji tisingati vanhu ngavasenda kuchipatara zvavo kuna vamwe vanhu vanoti akaita pamuviri pakasvika mwedzi mitatu pobva pabva
vamwe vanhu vanobva vati kumunhu iyeye inofunga wakambobvisa pamuviri sei pachingoperera pa3 months inofunga wakambobvisa nhumbu ine 3 months. Kune here zvinoitika kune dzimwe mhuri kwokungoti kana nhumbu ikasvika mumwe mwedzi yakati kuti yobva yapa, kwete kumunhu wani but kune vakawanda? Totenda baba, kune mumhuri dzakawanda dzokuti akangoita pamwiri handitika, dzimweni dzenguva inobva iri pa3 pamataura, dzimweni dzenguva inobva iri pa5 handitika, kana kuti anotongobara vana vachifa, paanongobara chete vanobva vafa handitika. Koze rikutodziwa dzimwe mhuri dzokuti avazvare vese vana vacho, koze mhuri dzokuti fanike yandikapedzera kuona apa yokuti munhu anga ane 9 months achinzi mukati medumbu rake muri kuoneka mwana, asi tikazoti aiwa hamuna chirimo nokuti mazuva yanga yawandisa, asi chaakazobudisa ipapo akabudisa nyimo 3 takupa munamato akuita sekunga akuita labor pain. Nyimo idzodzo 3 ndo dzikazobuda, asi mishini payaiona yaiti mune mwana ende akagara zvakanaka, asi nokuda kwokuti mazuva yake yanga yawandisa pakuzomubatsira neminamato manje tamudzoti hamuna mwana asi mune zvimhiko dzakaiswa, ndopatikamubatsira neminamato apa asununguka pamba paye apaita sokuti abudisa nyimo 3. Saka kuno zvizhinji zvinowanika. Saka nyimo dzimodzi todzidyara dzikabuda aiwa zvinhu zvinozokupiswa nokuitwa minamato yazvo. Takatarisa dambudziko ramakataura iro, chakanga chaitirwa kuti ave nechimimba mutekwechi ya vanhu inyaya yekuti iye anotaura kuti akaroorwa zvakanaka akasvika pakuchata, saka mweya wakazonoti inyaya yekuti mumhuri umu vakazoroya uyu mwana uyu inyaya yekuti vavo vanga vasingaroorwi handitika, saka wayabva aroorwa zvakanaka ndopakatanga kubvira chigodo, saka vaida kuti imba iparare nokuda kwezvipi kwezvozvo handitika. Takatosvika futi pakutokanzerawo murandarume wacho, takutomudza kuti ayo imhepo kuti zvinhu zvinenge zvangoitika, sasa taura chokwadi kuti imhepo yekumudzimai, takutsvaka kuti imba inobva yatoparara, tafadza vanhu vaivai mazvona. Ngatichitaurirai, takatarisa mashandiro amunoita imimi nekwamunoshandira, vanhu vane mataura nyaya yekuti izvezvi kwane nguva yekuti pamwe hatinyanye kubvumirwa kufamba, pamwe munogona kutenderwa yenyu kufamba, asi kana takatarisa iye zvino hatinganyanye kutaura hedu nenyaya yekumasowe, toda kutaura nenyaya yezve1 to 1 nekuti vanhu hatichabvumirwa kuungana. Muchiri kuzviita here nokuti takambotaura muchiri kuzviita? Tichiri kuzviita handitika, kumashure kwetaizviita kana zvino tiri kuzviita handitika, kana pamafoni pacho takatozoona kuti vanhu vanenge vakufona vakawanda handitika, saka takutoita kuwabhuka sometimes vamwe vacho tongoita futi 1 on 1 yekuti nguva dzakati ndakutotaura nemi mukomaslai ndakubatsirana nemi, tiri kuzviita izvozvo. Kana kwatinosenzera ikoko nokuda kwenhamba yevanhu takushandisa futi pabhuka kuti ayo uyai muri 4 handitika, toona kuti nhamba yedu iri kuita zvakanaka, saka tichiri kuzviita izvizvo. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe iri kuteerera, tisati tavataurira mafoni nhamba, marenge nematambudziko ari kuuya nemhuri yeZimbabwe kukrawa. Ya pamhuri yeZimbabwe nepasi rino rose ndinoti chokutanga ngatinamatei ndio chokutanga, uyezve kune matambudziko yatiri kusangana nevanhu vakazhinji vanozouya vapera handitika. Pana matambudziko yanofanirwa kunge achibatsirwa kumweya handitika, semawo matambudziko yanga ndichidudzira ese yaya, tiri kuti vese vane matambudziko uyai tibatsirane, takasununguka pachena, chatiri kuda toda kuti Mwari akudzwe anamatwe, vanhu vachirarama, hatinakidzwe nokuparara kuri kuita vanhu handitika, kuparara kushayiwa zivo, misha yakawanda iri kuparara, vanhu vakawanda zvinhu zvisina direction handitika, uyai kumweya kuti mupiwe nzira negwara tirarame zvakanaka. Ndizvandikataure baba. Vanhu vangada kukubatai sokutaura kwamaita kuti muri kubatsira vanhu pafoni, foni inoshanda ndeipi? Totenda foni inoshanda inoti 0774 371 583 0774 371 583. Kana muri kunze kwenyika vanaisawo 263 handitika, plus 263 774 371 583 ndidzo ndakona handitika. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Mashoko enyu muri kuoneka vateereri vanoda kubatsirwa, vamwe vanoda kuitwa ma1 on 1, vanoda kuti muvavhizitire, vanonyara kuonekwa nevanhu, vamwe vangavewo macelebrity vakangoita kunge isusu, asi hatisida kuonekwa nevanhu tichipinda pamba penyu. Takamona nezuro
vakatorwa pikicha vakadaro vanobatsirwawo sei kana vachinge vauya kwenyu muchioneka vateerera? Tiri kuda kuti vakadaro vasingade kuonekwa handitika semisongo handitika vanhu vabva taura kuti saka toita sekuti tabhukana handitika kuti pafoni nhamba imba munondifonera zvakureva kuti tatobatana topanana purogiramu nokundiona kwamunoita nomashandiro achaita handitika saka ndiri kuti vanhu ngavasanyare handitika foni ndidzodzo vanokwanisawo kuuya ndinooneka pa 1885 St Mary's kuchitungwiza 1885 St Mary's kuchitungwiza mazuva Monday, Thursday neSaturday handitika asi tokuda kwenhamba yedu iyi tinenge mutanga mafona kuitira kuti tibhukane tilimite nhamba ndatenda kuti pamusi memusipo maenda kumazoe kunodzorera zvino kana kuenda kuMozambique kunodzorera iwe wabva wati tuturu pa 13 mati 13 chi 1885 St Mary's kuchitungwiza. Nhamba dzenhare ndidzo dzamapuwa handitika. Tinotenda zvikuru kwazvo baba nekuuya kuti muzotsanangurira vanhu. Haisi nyore kuti munhu uve munhu anobatsira vanhu zuva nezuva nekuti pamwe unogona kutoshaya zororo chairo uchiita se uchibatsira vanhu. Isi notoomara kuitirawo zvakanaka uye tinotenda nekuuya kwamaita kuti muzodzivisa ruzhinji rweZimbabwe pachena kuti vagone kuwana pundutso, vagone kuyambutswa pamatambudziko mazhinji ari kuvanetsa sekutsanangura kwamaita. Mamwe acho avatisina kutsanangura, vamusina kutsanangura. I think vanhu vanofananidzirawo vachiona kuti aiwa inini pane zviri kuitika muupenyu hwangu zvisiri right. Munhu I think muprofita weupenyu hwake anokumidza kuona kuti zviri kuitika muupenyu hwangu ndezvakati, regai ndiendese ndinobvunzira. Kune vanonyara vanofona. Thank you so much for joining us live here on Sly Media. Thank you for being patient with us when our Facebook page was hacked by the intruders who took over our page the last week. We want to again thank you for continuing to support us, continue to follow our page and to share this video in particular here on YouTube and on Facebook. Tatenda, bye bye.